How are you, ma'am? Hello. I was looking for you. Where have you been? I'm coming from the house. House. You see your pan? Somebody's here. Makadeni. So we good. Magadi. Aisi tinofara. Tokubatsira one. Madima. Tati tingabatsiranawo sei. All right. We coming in. We coming. We coming. Since I came. Yeah, Ndavhota. This was one. Ngakubatsira uzi. Ndo paruto zvokuvhota pana vanditi? Aiwa, hapasi pekuvhota. Pekuregister kuvhota. Ndo pakuregister kuvhota. Ndipo panoregister kuti muzovhota. Ya, inini mama ndandauya une dambudziko rangu reproblem. Dambudziko reproblem. Dambudziko neproblem chini wani zvenkwasha. Tobatsirana sei? Nyaya yangu yanga iri pakuti inini hamukuona kumaraini kwedu kwatogara kumaruzevha. Vanhu vari kuuya vakawanda wanda. Kuri kuti nhasi kukabva uyu kwauya uyu. Kukauya uyu kwaubva uyu. Saka ipo handichanyatsoziva president wangu wandada kuvhotera ndinosvika 2023 ndichiri kumuziva here nakanzela wake naMP naini. Saka ndada kuti ndigare ndavhota izvezvi. Ndiri kuona kuti ndopedzisira ndakanganwa munhu andinoda kuvhotera. Because vanhu andinoda kuvhotera ndopedzisira ndakanganwa. Ndada kuti mundivhotesewo izvezvi. Ndivhotesei ndisandakanganwa vanhu vangu vandinoda kuvhotera. Nguva yatiri ino yaisi yemavhoti munonzwisisa. Inguva yekuregister kuti muzovhota next year, not now. But chero ndikaregister kuvhota munongozoita copy and paste. Munongozoita copy and paste vhoti yangu iyoyo. Moita copy and paste. Munongochengeta vhoti yangu iyoyo. Vhoti yako ine basa kai iyoyo ichengete vhoti yangu. Mungozoishandisa next year iyoyo. Aiwa zviti mungakangamwa munhu anoda kuvhotera zviwamkwasha zvakamboitika kupi izvozvo? Kunouya umwe kwaundipa shuga nemagambudzi ndotomukangamwa ndakatemba chaichai. Munongovhotera munoda, hazvimanikidzwi izvi, hazvisarudzirwi. Ndiri kumuda but vanhu vari kuuya vachindipa zvinhu ngakumba kwangu kaka. Saka ndichiri kuziva ndoda kuvhotera. Saka mukuzvitorerei zvinhu zvacho? Handisi kutora ndikupiwa. Iwe chokungokuramidza kuti ndivhote chii? I want to suppose my vote. You know, I want to suppose my vote to my account. Ndoda kuvhota paaccount pangu inini. Kuvhotera vanhu vandiri kuda. Because this is my vote. I need to vote to my thinking. Ndofana kuvhotera munhu andinoda. Handiti? So for kuti ndiitwe embarrassing kuti kwai ndozovhota 2023 da kuvhota izvezvi. Aiwa mukwasha iko zvino hazviti muvhote. Alright, ndovhota moita copy and paste next year. Mavhoti angu eguru ndomozongomaipesta next year. Mutemo hautitenderi. Iko ndachida kuti ndimbobvunza makaregister here kuvhota ino? Makaregister here? Handina mapepa ekuregister kuvhota ino. Aiwa, isi ndobasa redu pano. Chochoda nje kuti muregister. Handii munoregister. Kana kuti maregister.